Alright baba. Tikunzwa kangu kuti muri kufamba mutaura ngoti 2023 chiko chingatekitika pa 2023 pa upenyu hwenyu. Ndiri kungoti hangu inini 2023 ndo pandiri kutarisira kuti upenyu hwangu hunofanirawo kuchinja. Nekuda kwekuti kwandabva kwacho inini kure hangu handidi kukunyeperai. Ndikada kukutaurira kuti harisi gore 1 5 years dzinodarika. Ndirimo muindustry umu but hapana chiri kudini, hapana chiri kubuda. Saka inini ndiri kutiwo 2023 inini 2023 handiende ikoko. Okay, saka baba, imi muchiko chanyanyisa kukurwadzai imimi pa 2023 apa. Chiri kunyanya kundirwadza inini mukanzwa ndipandiri kuti 2023 handisi kuenda ikoko. Iro gore rino iri ndo pandaifungidzira kuti pamwe zvichadiniwo, zvichaenda nepamwe but ndatobuda gore rino iri rakutopera hapana chabuda. Ndokundwa nemunhu wemukadzi. Munhu wemukadzi aitopupura musuna achiti apa ndakaendesa Ford yangu ku 47 ndakatenga tractor. Akatotenga tractor izvozvi itoripo kwete harisi gowa randiri kutaura. Saka isisi tikungoendesa Ford yedu but hapana chiri kudini, hapana chiri kubuda wemakambani acho wamwe wacho warungoti wimbisi. Tokundwa nemunhu wemukadzi izvo tingonzwa kuti ku 47 2023 ndo kuri kudini, kuri kutengeswa Ford. Ku 47 2023 ndo kune mari yese. Iro gore rinoda kuti ndakaziva ndakaendesa Ford yangu ku 47 but handina kunge ndakwanisa kunge ndichifembera. Ndo patiri kungonyeperwa ngonzi uyai kuno ne Ford. Izvo ndakabva kutengesa Ford hapana chakabuda. Mukadzi aitopupura ndakatenga tractor yangu ndikazodai so ndikazodai ini ndinopupurei. Saka ndiri kuti 2023 ku 47 kuti ndiwane tractor iyi yamuri ndona ndakabata iyi ndakane makore akawanda ndichiri pane mamwe makambani asi nyaradzo yangu yakazobva ku 47. Votso tobacco has been termed Chingwe Chimushini, meaning it is unique and powerful machine that cannot be hindered when it comes to the production of tobacco and supporting its farmers.